panguva ino chokwadi chakunyatsozivikanwa munyika yeZimbabwe kuti aiwa zvigananda hazvichadikanwi munyika yeZimbabwe. Kunyange ukakuliwa for maprotest ungogara uziva kuti vanhu vanotya kunoshitwa out and the likes. But panguva inoi tichiona vanhu vachipiwa mota vakaita sana Dorcas Moyo, panguva inoi tichiona nemaattacks ari kusanganikwa nawo nevanhu vari kuuya tichisapota the regime kana zvigananda zvinyatsokutaura kuti people they are tired. Tonoona Holitain handizuro unoyu takaona vachitemwa nemakeni kumashows avo munovaona kuti masympathizers avo at the ruling party ZANU-PF. Sanapinda mashoko atiri kuona kuti panguva inoi chaos is rocking in the ruling party ZANU-PF. Not about subscriber, like, or on the bell icon. Panguva inoi people aiwa they are sympathizing na VP Costa Chino Chiwenga vachimuona semunhu aiwa kunyange zvazvo ari leader anozikanwa kuti ane history kune zvimwe zvakambokanganisa kumashure, but panguva ine vari kumuona semunhu akanga ari nani pane the current situation iripo munyika yeZimbabwe. Panapa tonopinda paindwa naPeter Mpondi toona kuti aiwa last week uko on Thursday General Costa Chino Chiwenga vanga vari kuMillet Province kuMunumutapa vachiita lighting up the flames at the independence. But chinhu chakashamisa vanhu ndechekuti why is it kunyange nema 2030 sympathizers zvigananda vanga varipo vanga vasina kuweya ED 2030 scarves. Equation iri kuya ichibvunzwa pana pachinzi they didn't wear scarves iri gwero munozviitisa. Panapa munhu ari kubuda nyora panapa achiti why is it we have seen them kwese kune mutungamiri wenyika yemaZimbabwe Mnangagwa vanenge varipo vane mascarf avo vachitenderera vachiratidza kuti vari kufara nemutungamiri wenyika, but panapa pana VP Constantino Chiwenga vanoonekwa kunzi no one zvake anga aripo anga ane scarf. Zvinotidzosera back kune nhau yaBomshogeza akaonekwa kunzi aiwa Bomshogeza kutanga kwegore rinori achingopinda akakonzeresa chaos akarabha zvese maplans ese anga ane the regime maright up ese anga vanawo ekuamenda the constitution nekuindosa the 2030 plan. Panguva ino tiona kuti issue yeimpeachment zvairi gere aiwa kupinzwa mudariro, vatiri kuona kuti they've suspended even maparliamentary meetings avo kusvika kuna naMay. Zvinotaridza kuti aiwa the ruling party ZANU-PF zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Panguva ine people yavari kuexpecta anything aiwa kuti muti chogona kungobvunduka anytime kumasoja ndizvozvo vanhu havasinazoziva kuti masoja akamira papi. Tibudidze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinai comment section medu mudidze mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.